Oh no, get it. Oh, hands away. Yes. Usual. Have you Teddy? After lunch, after a long struggle, to chaga my twins. Button. I'm coming. Tatiza. Kozaita say? Yadish. Ikondo. Natula. Mugareni, alibokusia mugareni. Tingori tujete, abana jinodineta, tega. Lettuce. Lettuce. My carrots are so good. Actually, my baby carrot. Yeah, she's lettuce. Wow. Chidongazira sada sekandoite masiya samboite. Unongodzura chose. Sezvanotengeswa kaitwa matiye mune makeke. Maybe nofunga mukangotora 1. Kazi 1 is too much. Hey. Unoso dubiri shame. Tura uzwe na mitsi. Say losi ke. Is losi did. Hey losi. Unotogadzira mabhega kana 4. Ndari fresh. Saka ndaresha kuitama. Aiwa yatoiti. Usai. Oh. Upi. Kungochivuna icho. Lettuce for the people. Lettuce. Kumbe mugondisiya wani. Aiwa ndakukusiya ndaendoda kutarisa anoita kuita pamakeni. Buya vane zvara. Lettuce guys, imagine uri kumusha zvakudya salad. Ndomanje ndimotigadzirira. Ndokubasa. Saka onion dzacho dziriko. Making. Idziriko. Making ariko kako. Hakuna. Kune mashi. Dzurai making. Komba domasi acho nani. Cause ameno nezura ndakubika mugarden. Toita sandwich. Hauchidi? Uri padiet? Yakadero. Unazodei? Hapana. Unazodei? Ngopinda mugarden memwana wototana wotwini. Vasikana ndiri kurivera nhema. Tatsvaka matwins kusvika tati kusvika washara, kusvika wanyota, kusvika yapera kuti wa. Tazondobata mumwe mutwins ukatambatira kwasi tatambura. Saka izvozvi toda kuti vari kutogeza vanzi ngavageze, vari kutogeza. Kana vageza tovapa zvinhu zvavo zvamakavapa mashe marenzi kuti ndai munopa matwins aya tovapa. Kana zvadero topinda muzhira because toda kuti tinobuda kuPlumtree. Saka kana kuna ndatova drinki twakuti matwins agozodya chicken in zuva ranhasi. Video yedu toisa nhasi satosimuka ipapa.
kuti muzvione kuti zvokwadi ndo zvazviri kuita. Mavhidhiyo ese ematwins atingati kudhocumenta mazuva anasi tikumaposta before tasimuka. Ndaifungidzira kuti vasapinde mumaminibhirisi avambo anga ainawo. Saka vobuda vakashama. Paiko zvino. Wotovapa izvozvi? Vapfeke zvakachena. Vanotambidzwa vasotambidzwa namuna baba yekera kai. Saka tinotarisa kuti arimo handizivi kuti mune mamini. Asi mbuya maziziva sekuti mune maminibhirisi. I hope mukati mekera mune matrousers futi. Because I think munhu akandipa majaketi ematisheti mukadzi. Saka tinoda kutozotaura nemunhu akatipa matrousers akati wande kuti atingotirawo 2 ipapo. Asi ndatarisa zvimwe hangu kuti ndingaona matrousers akareba here because vakareba ende vanhu vaida kuvapa hembe vamwe vacho vakareba handa kuzokwanisa kusangana nawo sanapota kumashuroko. Saka izvizvi chega totarisa muzvimabhegi nemazibi kuti ratinaro kuti tione kuti tingazviwana here. Handei tichienda kuyekera tinovaratidza kuti mazibi tachakaita sei yakapenga yakapenga toda kuenda kuPlumtree tiri guys. Saka apa zvaitaura ndezvokuti tazoti isusu ngozi kuinda inini matwins Gogo Changamire namaishoni Changamire muri monyamudzanise Maruvara Courage nemukadzi wa Maruvara Courage maisabhuku tofamba isusu isaka 3 vanhu ndo vari kuita escort matwins kuenda kufamily yavo. It's a good thing kuti mafamily yavo yachoni iri kutoda kuvaona zisingamboiti. They have been doing a follow up yakasimba and it seems as if they are waiting for the twins, which is something chekuti neniwo zvikundipa that thing chekuti ndikutofara and I'm very comfortable kuti ndinge ndisangana navo because they have been doing a follow up andikunyeberai and they want to see them. Kwete zvembori zvefake zviya if something chichitoona kuti mwoyo wangu unoramba ka zvokwadi handimboiti chinhu munondiziva. But in this situation family yekwana Dhupute iri kufona iri kuita follow up iri kubvunza mhapa madi. Saka izvizvi tatambo vangamboti mangwana saka tazoona kuti kunoku manje since maybe mangwana acho ndo patofana kunge takuPlumtree makusenseni kuzomuka 3 o'clock tinogona kugomberwa kuzomuka 4 o'clock tinogona kugomberwa mota ingona kufamba mota ingona ita anything. Right now mongoziva kuti verisa wangu is very unpredictable. So ndachiti kuna Gogo zvatinoita isusu ngataurire pasi because matwins achona ari very mumwe wacho ari unpredictable ka vanogona kungopedza kugeza zvotoenda nemujokoto. Saka ndandichiti kuna maishoni tasinawadza ndachiti kuna maikira because hatizozinya accommodation dzevanhu isusu we can look for accommodation ekuita $30 to $40 toona kuti toenda pane pangu patikamboenda last time pekuti I think mazuva but hapanyanzi kuzoita mani pane kazimiro kanenge karipo. Saka dada kutsvaga kana kuti kalodge kakachipa then 3 ladies toenda imomo then matwins guys kana panoda kungoti batsiro nyangwe $30 ekuti matwins akwanisa kupinda mune their own room asi inenge iri next to us. We make sure kuti we monitor them and also nekuvatengerawo chicken in chaiyo kana zvichibvira mozo wani mutwins muchatoona video I think kana matoiona ndatokota zvokumusumudza kureva kutoti pamwe ari underweight. I think ndo zvandatofunge mozo kuti nindasimudza munhu wechirume kutomusimudza kudai so kureva kuti atori underweight anotomboda kufidhiwa zvakasimba. Saka ndo zvandikufunga kuti kana muchikwanisawo vanoda nemwoyo waMwari unondibata zuva ranhasi tiri muzhira kuti batsirewo because peturu ndini kutoisa yangu maishoniwo vakati vanondisirawo uya vanokwanisawo. Saka mukutoona kuti zvinhu zvatiri kuita ndini namaishoni tabatana manje pakati apa kuti zvinhu zvana Dhupute zvinde mberi and handingazodi kuti titi kuna mhuri yekwana Dhupute pay us. It doesn't make sense. I think even iwo ndofunga nogona kuti yes why would we pay you muona manje sazvi make sense. So this entire trip from Harare to Gokwe ndichisa fiwo yangu from here to Bulawayo to Plumtree. I think as far as we are concerned it's my fuel and my shon is helping me. Saka now yekuti ndoti tinowana pekuti tivati muBulawayo so that tomukira nawo vamwana kunobvunza kuti saka sei imi mazoda kuti munge muchiita sei muchibhadhira kana kuti kalodge kenyike kurenda. According to zvandikuona ndinoona sekuti vanhu vekumhuri kwanaikiraka vanhu vanga vagara vatofunga vachiziva kuti we are coming. So obviously kune kuvawe hatisi kuda kumwe mamwe mafamily members saka space yavo inogona kusazokwana 5 people muona manje yai muvideo maishoni
no one sazokwana 5 people, and we have to respect that in a mention. So we have to respect their space. Isusu will meet them tomorrow to a convoy because she's been doing a follow-up. I think she's a nice lady. Let me say thank you very much. But these two, they've been, calling non-stop. If phone vakatombonamata timbopinda muprayer session kuti awanikwe muti wigire vanhu ava tivaonewo. Saka now ingoripo athingi yatokwanisa kuti kune mawishers papeturu zvokwadi pangu pakuzodzoka togona kuzogomberwa togona kuzogomberwa tagomberwa togona kuzogumira muzhira. Live stream yangu haisi kunyatsoita unfortunately because my life ni mamwe ndo anombotibatsirawo but yakanzi what old version handikuziva ndoita sei. Then the other thing ndechekuti nhau yeaccommodation yekuti tingokwanisa nguvata one night isusu tiri 3 tinokwanisa kuita sei, tinokwanisa kuvata mu1 room tiri vatatu, then voendawo mune imwe room matwins aya. Ndo zvinhu zvokwanisa kuitika ipapo. So we just look for the cheapest accommodation. So please help us. Vanokwanisa kutibatsira zvokwadi, nyange ukatibatsira $10, nyange ukatibatsirawo nyange $5, nyange ukabatsira muna uyezve chikafu chekuti tinge tichifidha matwins aya kusvika tasvikawo kusvika tadzokawo zvakare. We are not saying kuti we are gonna say makutogara kuPlumtree, handizvo. The family dzichataurana dzega kuti what's the next step vanda kudii isusu hatinge tichipindira ipapo, but I think role yedu nevanhu kwachangamire ndekuti tiinde navo kubulawayo uye kuPlumtree. I'm so excited. I'm so excited. Very kuinda kuPlumtree. Nice. Saka ipapa toda kuti tindoratidza ikira yendei ukoko fambai nesu tichinzi kundova nemabhero ehembai uyu mushamba here wakatanda mawatermelon. So guys, like I said, tiri kuno thinki muchazonzwa zvichazoitika mumatwins wati. So for the meantime not matwins kunana that family yeku Krima ndizvo Krima ndo vaya vakasvarwa vasingaoni. Saka pane program yatinoita navo, but for the meantime tombodira nehwani nekuti iri kuitikawo yakapenga yakapenga Yamba yakapenga yakapenga Yamba yakapenga yakapenga Yamba yakapenga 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 Yamba yakapenga yakapenga Yamba yakapenga Yamba akapenga akapenga matero akapenga akapenga mutwidzi wandiwaitamuda musimudza wani unza uyanisinze